Right, ndichida kutendai muri yeZimbabwe masande masaints anditi thank you so much for your unwavering support kuramba muinesu pa YouTube channel yenyu inopisa, also on our Facebook page. Thank you so much. Zita ndine ango seinda chanzvadzi chamai venyu chigotwe chempamana mai anditi hapana pandazogara nemuzukuru anditi ndagara nemuzukuru ndazvowandirawo pano ndezva ndiroda kugumbura vanokrasha paari. Ndofunga uyu munomuziva ndiNetsai anditi Netsai aimboshanda ari kuNaizaBoom. Netsai wakadizva? Anko makadizvenyu? Aiwa ndinofara tsika dziripo maona ndakuperwa. Sazvo izvo kuzotadza kundoombera kucomment section. Mufana ngoto pamunonimhoresa moti anko maswera sei muchiombera. So Netsai, good to see you. Aiwa nini ndafara ndakuonai. Anditi so chekutanga muri yeZimbabwe vakatitarisa vangada kutanga kuziva kuti anombonzi Netsai, tinongoziva kuti Netsai ndozita rake rekuzvarwa here, anombonzani chaizvo chaizvo? Netsai ndini. Alright. Ndinonzi Enlight Muzira. Alright. Netsai unombori nema Enlight zvakandiboti Enlight une makore mangani? I was here now. I was taking my chances. Ndachingota chakodi. Wakachimaster chigame chacho. Anyway, Netsai, wakatanga zvekuacta rini? Wakadiscover sei kuti zvekuacta unozvigona? Okay, ndakatanga kuacta muna 2019 kuNaizaBoom. Talent rakazodiscoverwa ikoko kuNaizaBoom, ndopakatozoona kuti uyu anogona kugona chakati, achindiguruma-gurumawo ndinondozota apa unodai uchidai. Ndiani uyu akadiscover enda ikugurumai? NaizaBoom. Alright, ndiani anonzi Michael Machiona. Yes. Alright, zvichidaro, do you still remember kuti wakatanga kuacta movie here kana kuti drama kana skit trip? Yes, ndakatanga kuacta movie rinonzi Love from the Evil Girl kana kuti Netsai. Alright. Yes. Alright, so ndo rainzi Netsai kuroti title wacho ndowaitwa main character. Ndinaitwa Netsai kuroti wakatongotanga uri main character pa movie iroro. Yeah, very fortunate I was ipapo. Alright. So how was it working with my old my actors akanga ariko vakanga vane nguva? Wakanzwa sei kutanga kuacta nawo? Kutaura chokwadi, at first I was scared. Okay. But then vane kamwe that kavo vega kavanako, so kekuti you feel at home. Zvekuti ukazoda kutanga kufunga kuti ko ndoita sei panapa kana kuti ndozvanzi kana ndafanga kuti shamwari munin'ina wangu dzikama zvityise izvi. Wotoona kuti zvikutyisa munzi mira uone ndakutonoita. Wotoona munhu atoita zveshuwa atodzoka. So somehow vaikupawo courage zvekuti zvinhu zvaizongoendeka uso. Wonderful. So muchikura muri muindustry iyi, maibhadharwa here pakutanga muchitanga kupinda, uye maiva necontract yanga yakamira sei kana yaivapo? Yaiuya hayo, but inini angu personally ndaive nelanguage iya yekuti zvekuacta hazvibhadhari, zvemadrama hazvibhadhari. Maiva nelanguage iyoyo manga makaiwana? Inini personally takangokurawo tichingoinzwa, tichingotarisawo vamwewo mapioneers uchingonzi ningi uyaona zvakaita zvemadrama izvi hazviite sei hazvibhadhari. So that mentality ndo yakandisustain kuti ndirambe ndichingoti aiwa zvishuwa hazviite. But then pane mamwe machanges aunozongotanga kungoona kuti ubva wazongoti izvi hazvichandiitira, angorega ndiite sei ndichisiya. Netsai, iwo ungada kutizivisa here kuti ndakaita interview nevamwe, in fact yangu haisi interview, kungotaurawo discussa nevamwe handiti? Yeah, ndizvozvo. Tichitaura vakataura kuti vane mari dzavaipiwa. Iwo ucharangarirawo here kuti waipiwa mari kuNaiza? Ende maipiwa sei? Yaipindira kuaccount here kana kuti maipiwa maenvelope here? Vamwe vaiti taigona kutosangana kutoilet wotongopirwa ikoko. Yaifamba sei?
Mukona manje angosenti kanyaya idzi dzinenge dzisiri nyaya dzekuti tizosvike ndupa kutaura zvese izvi but ini nangu handipo pakutanga kudoma zvakawanda inini personally asi there are elements of truth munyaya dzakataurika dzakawanda. Mari yacho iyoyo yaiuya iyoyo inini kusaidi kwangu sekutaura kwandamboita yanga isinganditi haisi kundikwanira, haisi kundibalansira. Ndo major reason. Zvimwe tinenge anosodai akadai togonotoswera zuva rese tichinyora bhuku rangu kuti anetsai ane character yanodai tonyora uyu toti uyu jata anodai toti director anodai kwandiri. So to you it's all about money, why you have decided to leave NaizaBoom Films? Yes, ndo zvakakosha zvekutaura zvimwe zvai for me. But at the same time also kuuya yaiuya hayona pamwedzi. Hayaiuya but iri shoma zvayo isingandikwanire, let's use that term, kuti iwewe singakukwanire. Yes. Alright. Mwanasikana ndofunga mamunzo ari kuti yanga isingamukwanire. Alright, fine. So kusawirirana kwakazotangira papi also kuzodecide kwakazoita kuti inini handichaende kubasa. Kwakazouya rini? And zvakafamba sei because tikutaura kuti mune group rakakura riyani. Yes. Pane mamwe andakanzwa kuti vanonzi ma-extras. Yes. Nevamwewo ma-main characters vanga vari vekare. Ndizvo. Kuti muzobuda muri forget. Maitaurirana kupi sei? Zvinhu zvakaitika. Kana mumwe nomwe angozvifungira ari kwake obva angoti handichaende. What really transpired? Sekutaura kwandamboita inini handisi kuda kuita deeper story munyaya idzidzi. Ndikati kusawirirana. Sekutaura kwamaita ndinenge ndataura a big word. Because musha nemusha une zvawo. Tikada kutobvunza kuti angosei ndikumba kwenyu munoitwa sei, unototi anotidai. But at the end tikutarisa kuti tiri chinhu one, we are a family. Anditi kana inini ndati ndiri kuda kusuduruka, it's not like ngatibva taurayana totanga kutukana uya chuti iwo wakazodai iwe unozondidai because ratova drama. Because kuona kwandaita izvezvi social media ise mwari kuti zvakati it's not wrong, ndivavo. But inini hangu kwandiri I have a name rekuchengetedza. So you rather say just a few, not much. Yes. Instead, alright. I understand. Yes. I understand. So tiri papo nezita rekuti Netsai. What's the way forward? Because toto nemwe mwana mudiki, gogo, amai, baba, sekuru, mukoma, who are looking up to you. Kusiya handisi kuzosiya. Kupi kuNaizaBoom? Kuactor. Kuactor. Like magic. Aiwa magona. Kuactor handisi kuzosiya, and it's not like kuti zviya inonzi tsumo kuti chiko. Anzi ngatisiyanei naye already tsumo yaramaubuda. Ndatadza ndazoona kuti ndozotadza kuipedzisa kumberi kwacho. Ndaigona kubatsira. Akatisiyanei. Alright, nyaya iripo ndeyekuti sometimes you might run away from current problem anditi uchiti pamwe maybe kwandichaenda uko ndichanowana zvinhu zviri nani kana kuti chi, but zvese izvozvo for now tombozviisa paside anditi. The thing is inini asikundiitira zveuku. Saka ndoda kumboita ndoda kumboitawo kumwe. Kuactor handisi kuzoregedza. Ndicharamba ndichiactor, ndichaonawo kuti tichaita sei tiri pamwe chetewo nevasarudzo kusuduruka. I think that's all for me. But wakazotarisa iwewe anditi ndikuona kuti two ladies, iwewe naVovo, and also two gentlemen, Jatro and Ozemwa. Do you think you can work together, guys, kuzikato fire? And do you think kuti munogona kuita chinhu but maonero ako iwe uchitarisa experience, because these are not new people to you? Yes. Relationship yenyu yange yakanaka kare zvokuti munokwanisa kupfurira mberi muchiita basa? Obvious, we can. Because mukada kutarisa so far vanhu munhu anogona kutoita chinhu chakari one, so isusu already tiri 4.
And about relationship, kuti yaiva say, inini handisi kuda zvangu kunyepa. They are ups and downs, but at the end of the day, munozongowirirana. Tane makore akawanda tichishanda tese. Inini nanda kutokuloka 5 years. So I know him inside out. Jatoero, uyu oze mwandomuziva, vovundo tomuziva. Ivo they know kuti Netsai kona kudai soga pamwe adiniwa kana kuti agumbuka kana kuti adai. So hapana chinhu chichazotitadzisa kushanda pamwe chete tichiita zvataisingoita. Handifungi kuti pane chichazotitadzisa ine kuona kwangu. Alright, so meaning kuti mimi the 4 of you makutozenge mune YouTube channel yenyu. Yes. Facebook page renyu. Have you decided pazita kuti muchashandisa ripi? Usikontori nomwe mwana ari kutoti Netsai ndoda kunomuona. Achange achionekwa kupi? So far ndiri kukunyeperei kune vamwewo nevamwe vangu kune tension. Saka hapasati panyatsowanikwa nguva yekuti vanhu vagare decide kuti ngatidai asi zvinhu zvese zviri muurongwa. Alright. Yes. Ungada kuti kudii kune umwe munhu anosupporta Netsai, because I know very well kuti NaizaBoom without Netsai is not going to be the same again. Why? Because there's someone who actually subscribed on NaizaBoom just because of Netsai. Somebody who is following all social media handles the NaizaBoom just because of you. What would you want to say to that person? Mashoko akutaura aipapo ndopa ndinomawana akawandisa. Chekutanga I would say I love you, whoever that is. Ndakakwanisa kuwana rumwe rudo rwandanga ndisina kumbobvira ndakafungira kuti runowanikwa kubva kuvanhu. Kutoti munhu would say, "Ainini hangu Netsai, I will do this for you. I love you to the maximum." Zvekuti I'll be like, munhu yatori serious. But at the end unotozoona kuti uyu atori serious. Ona mumwe, "I love you to this extent." Yekuti zvawakapfeka ndotoda kutokukopa kusvikira ameno. So those people, they are so dear to me. Zvekuti I will never let them down. Ndoramba ndichingosvingirira. And with their support, ndinoziva kuti zvinotoita chete. Vanoramba vachindisimbisa, vachindikurudzira. Because dai pasina ivo vanhu vese vavo kadai ndisinotombogara muno. Yeah. So that's it. Ayo, thank you so much Netsai. Kutipa nguva yekuti titaure. Muri yeZimbabwe chida kutendai. Aiwa Netsai ari kuti aiwa mirai zvishoma muchaona zvatiri kukandirai mai manje. Haasi kuzomira zvekuacta nekuti kuacta ndo calling yake. What do you think about this video? Masununguka kuti nyora comment section kuti munofungei nezve mashoko ataurwawo naNetsai maringe nekufamba kuri kuita zvinhu mashoko ari kutenderera ekuti Netsai haasisiri kuNaizaBoom. From uncle saying the only Zim uncle changazi chamai achilast born. Ndo gochike zvakuti chitichi. Bachitawo.